isusu torova munhu kunge tukurova satani neshamu yemuhabhurosi diabhurosi tobva tamuratidza kuti nini ndinohoora madinga kufa kana kufenta kuona ji ndatombosaiza Ngwere but ari kupisa mfesu uyu wangu zvaizvezvi ari kuchando Ngwere. Ngwere chichocho Ngwere auziye Ngwere wangu usadaro wangu unogara kupwe ihuku ichi uri mufesu wangu but kana wakudaro manje uchiti Ngwere ihuku wakutobhaisa manje wakutobhaisa kana wakudaro wangu ndambokudza kuti musiyaranyedza kwedzi chiwande shamwari hapana ana chekumboti kuwanda wangu uri mumwe wangu but nechitoti uri kuziva iri kuitika wakusaiza Ngwere takupesana kana wakudaro tanela kuija tonzi language ipi mtara unotadza kungoenda kana pa YouTube unotsvaga ma trending stories kuti Ngwere ndiani tatari pipo padini pakazara wifi apa ndogara ndiri pa social media mtara yes kandi ndio uri save kumchaneze uyu anosaiza mfesu hatozivi zvaari kuita anosaiza Ngwere yemulonyeni shuwa newe utozive Ngwere wakubhaisa nesamuzive Ngwere asara mega asara mudanane mega Creative Mode Media.